Muri Zimbabwe auya mudze mashoko atogwa nasengezo Tshabangu aiwa oti vanhu mogentsvangirai aiwa vakatokona kutora nyika kana kurula kana kubvisa the ruling party pachigaro neropa aiwa nehondo asi inini ndichabvisa Zanu PF zviri so easily. Muri Zimbabwe ndati mumbotudza kuti munoti kudii pamusoro pemashoko atogwa nemukomana sengezo Tshabangu. Sara muendera mberi nenyaya iyi nokuti rebva subscribe like wotura with the bell icon tomboshana maupdates anokupa pano paZVAITWA News Live. Notamia pa exendo pake oposta picture ramuri kuona iro aiwa nyasoratidza kuti vana mogentsvangirai nana Nelson Chamisa nevamwe aiwa vanga vabatwa nemapurisa vane mavanga vanyora chiti they've all failed to remove Zanu PF from the power, but I will watch the space. I will make bold maneuvers that will shock a lot. Zimbabwe is set for a fresh start. Trust the process. Ndo mashoko anachitagwa nasengezo Tshabangu achiti aiwa vamwe vakomana vese vamuri kuona sikala pa picture vakunobvisa Zanu PF asi mimi ndini ndichazoibvisa. Muri Zimbabwe nesituation yatiri kuona muZimbabwe tinoona kuti aiwa sengezo Tshabangu autoshandisiwa neZanu PF yacho. Sengezo Tshabangu ndokusaidi kwaaritori asi ari kutaura mashoko ekuganza achiti aiwa ndini ndichabvisa Zanu PF. Zviri feasible zvitagwa nemukomana uyu. Tudze mafungiro enyu pamusoro penhau yakakandwa nemukomana sengezo Tshabangu. Aiwa musakanga subscribe kulike pano on the bell icon. Tombochana maupdates anokupa pano paZVAITWA News Live.